One. I'm gonna tell you right. Two. That's my mom. Three. Chimuchi. That's my mom. Abantu bigire chikafu. Four. Chimuchi. That's my mom. Vanondituka inini. Five. Chimuchi. That's my mom. Vakatuka vabereki vangu. Six. Chimuchi. Funga ndomukuperera ipapo kandishosha. Kazi asingagezi ngamutera natatu. Number 2 no wako iwe. Na watu wasikia kuzungumza. Andika. Wanapata kuzungumza. Sema mji, sema kati wako. Wakambende kuna atete kana kuna mbuya. Eiza kuti yeye kana mkomo wake kana sisi wake kuti yeye kuno zita zimengu yanga faida. Ana mbuya ndakaenda kakabata. Nashuya. Nashukutigadzirisa. Vakatosvika pakutobata shangu. Vakatoruwadzi nevanga ana mai nanasi. Gore libiro. Gore iro rino muna December. Iwapo pane ku 16 years. Kusvika iye zvinezvi mu 2020, 2022. Ingwa chamati. Papa 16 years watora mwana uyu. Apa ari right. Woza 2022 gore ine yopo chitanga kuti ngati hayageza. Mwana mukadzi wako achiri mwana mudiki dzidzisane zvishoma nezvishoma. Zvinhu zvichaita zvakanaka. Atize maoko kativhure dare. Zakari. Right. Nyanyira sarira papi. Akanzi tende kumubidza. Ukro wani. Ne kuti ngisi chauya kule. Wakanyara mumbe mwezi. Akaitika zangu. Wakapiwa mumbe. Anambione. Wewe mumbe ndakapa. Chaulisa chamani. Madzimai angu ndakapa. Mumbe na iwe. Pamusoro dai. Madzimai angu ndakapa munhu. Ndoti kana makuya murudzana sekuru nana mama toita se tokuratidza nini. Oya nani chimwe? Ndio yana mama nanasi. Gawe gara. Wadushedza sabu ndiyo witness kanenge ari padhuze kuti amaita apa murumbe auya akataura kudai. Ora ndimudzinga tataura kuti wana. Kandawana saka zvinogona kwana iwe dai. Ndaichi. Mwana acho. Yeah. Anzere kufuma. Gara iba sana. Jimu kwa bao. Seguro. Mumbe anzi iri kuti kaupai. Ugara ubewe. Ndokara kubewe. Ha? Baipo. Baipo ndiba. Uye beura leo. Akaita nyaya ija. Mangwana imanje. Ende muta kuti mumbe ya itoka kwa. Ishike pana hama dzake.
kusangana ngo inde morangana kuda badzi morangana ati mumbotiri mukadzi uchigara naye avaka iwe wadzisasitsika mutoka uchizhi saunofara kozozviri omudzedziri kubi pamari yembudzi ndosati yakwana tinanda musana kwana 20 sa 20 inanda waya nayo ndasvika kwana saka musati unoya nayo une mbudzi ngani wachea ndachadwa mbudzi mbiri saka musati unoya nazo yarega ndikutsvaga paraitine iwe ungai mangwana unoratidza ane pressure mwana ane pressure vanhu pressure yake rubva uzatanga kutaura zvisi zvake zvomupa make chaizvo zvaasazvitaura sasa kuti mumbe ngaiende kuti zvomupa make asazvitaura wagara sei chikafu asi kutenga asitenga masaga makati auze mumbara kunze mai masaga makati auye mumba ari kupi masaga naisha chidzoke kuda nguva yakareba sei tiri zvei next day nemuswa tunomichenja dzoka kochikafu usiku ani mangwana kuenda kwe eka kumba kwako ena nogwa mombe yacho ongoona kuti zviripo zvava kuti zvirimo zvacho zvirikwei modzoka muswa tu handiti uchibva iwo atiza ndivada kupfuma iwa chipapa dzangopedzwa ipanyacho atezva atezva ndiro simukai simukai atezva uyu ngavabva uya manje mondoraidza mombe inongwana uyanongwana taura nemukutisa atezva uyu vakatimanda kuno uyu ngavaiko sekita mene yambuya arejestra imoga chida unetango itaura ipo taura nyateza right atezwa rombera ndikire ti aisu ingreso ayo taura nanzwe taurisa chamasi wakwira dare uchiti chii dare mukopandafuma yavo ndizvozvo ndinofuma nateza kuti uriko kusorera fuma yangu kuna tezvaranda nakuramba kuwaka funga pandatanga kutorana nemwana watezvara taurisa chamani pandakatanga kugara nemwana watezvara wangu ndakabvisa zvinhu zvitsvakira ikunu zvembonani ndakabvisa zvemasungiro mbonani tsvakira ikunu ndakanzi atezvarenyu vakuru chakudzi kwavari nokuti andana atezvara vadiki pane vakuruwo varipo saka kubva nguva iyoyo handina pandikazozonzi atezvarenyu tavawanda saka tuitadza kugarisana saizvo zvine madzimai zvinopakura kuno kudari ndopakazonotsvagwa atezvara vakuru nana sekuru nana amai vaendesa ana atezvara vangu vadikawo kumusha kwavo vazoenda kumusha kwavo pavakabva kumusha kwavo ipandikatanga kunzwa nyaya dzekuchuya kuno kumatare saka ina atezvara vangu hadina kuramba kuvapa kufumu saka unounza rini yakunokudarika younenza rini bhozitsvakira kunombona nasungura unenza rini pfuma yavo pfuma yatezvara pazvino ndasarwa nemombe imwe chete kwavari kuuya kunoratidzwa kuti vanobva ndavatora futi mombe yavo imwe chete yandinayo pacho ungasona nembiri pane vanoda kuti pavapatsanuri ndanzwa tizara vakuru nevatizara vadiki vanana baba vamwe chetera mari uyaya kana kutogara senyi baba garaya kuona zinyaya izvana taurai tizvo
hatizivi kuti zvekutaura nomukwasha wedu panhau yetsvakirei kuno nembonano zvari kuti zvakadzoka hatizivi kuti zvakadziviswa nani tachikumbira kumboziva anoti zvakadzoka akati ndakaendesa zvakatambirwa na ini ndakaenda nemasungiro jira negumbezi nemari 10 vhesi nembudzi 2 zvakatambirwa pamba paambuya pakwira natezvaravangu nasekuru izvozvo here zvemasungiro ndo zvakasvika zvakasvika utsakirai kunonona hatizi aiwa kunyange musina kuziva asi machirani nemani makatambika makazinyora pfuma yemunhu takatomupa zvelisti zvacho zvese listi takamupa kare kubvawo patikamupawo listi ipapo hatina chatikaona zvava zvangopiro zvakadaro kusvika pari nhasi makamuyedza mombe ngani timbonzwana makamushedza mombe ngani sedama pamombe handizonyizosanga kuti pakazoiswa mombe ngani ndanzwa achitara kuti pasara mombe imwe chete yaruda kupedzei kuti mangwanani hatina kana mombe yake yachati tatambira matadza kunzwanana uyu haana kuti ndasarwa nemombe imwe chete ati ndine mombe imwe chete yasara paupfumi hwake hwaanawo saka ndo mombe yaada kukupai haana kuti pfuma ndakapedza kubata ati ndine mombe 2 yatika tiri pamukadzi akati ndikumupa akati imwe mombe iyo imwe chete yasara papfuma yakuti anova ndavapa mombe ipi imwe chete yasara saka ndofunga amanya zvake kuti mombe isada kuzo makamucha jeri pamusoro changamiri inini handina listi randakapiwa sataona vavagosi aiwa yemombe zvotaura changamiri ndizvo ndine mombe 2 dzanga ndasarirwa nadzo papfuma yanguapeti kuti kutoka kuroorapfuma yako vatashaniswa kuti wanendibhadhire mudzimai vandasarirwa neimwe chete saka imwe chete yacho ndati pavari kuuya kuti vatipe madzimai mombe yavo ndobva ndaendesa pfuma yangu iyoyo kuti zvinhu zvakaitwa munhu kuona listi yenyu kozi uyu kana akaisa mombe 1 hatisi kuzoti akachajiwei mawainayi vamusina samakwira dare sei makwira dare rei nhasi vapi ngawandipe listi unare listi izvi kaizvi tengai mafunga musaise bvunze mutsoka dzemwana wenyu ari kumba makangoita zvokufungira kuti toda kumukidzisa hazvishande tipei zvinyorwa uraiti handisi kuti maita zvakaipa vakana munhu achitora dare repfuma handanoane zvaari kuziya akanyora pasi dare nokuti avachirivesa chimukadzi murume haisi kuti tikuchaja chikomba kana kuti munhu akaiswa mimba arambwa saka toda listi renyu rokuroora munarei harina kuuya saka musati mafunga nyaya iroro iwe ingoendesa mombe yacho mangwana tuchibva ipapedza nyaya yepfuma imi mozvane listi yenyu zvatu tobvisa panechi pane pfuma yenyu zvaabvisa kudhara asi ndatomukwasha wenyu pa kana abvisa mombe vamwe atone 17 years asambira kana mombe 1 toonana mchichi zvatu saona pane mombe musikana nepfuma obva utomisho yaenda kunani kune baba varapa wakwira dare handiti alright asi ndinemeta list ame andotikumbira kuti palist ravo twakagadzira zvinhu zvamundikaendisa ndina dongo ndokwanisa kuya naye dombo aiwa zvina kuipa hausi musungwa wakanyanya inyaya yekuroorera saka unokwana nayo dombo wako ndoweakness yako alright unotenga chikafu chikafu ndikutenga icho wangu tidakunze alright zvapera simgai next one dzakasarira uyai dzakasarira dzapera taurai tinzwame
Papa, I'm sorry, Mama. When I got here, Murumoya from Mukadzi, Singapore, Jangamire, Toshiba, Mangana, please, I will go on it. Ujapo mbeze nyimbi zia ndiga toshiba tata amuna ishikapu mbamacho hazi kumbakomka kwa muru mwake yes andu wakubaya zape saka toshiba ndaja pama nya pamwe name aiwa pamwe atakufamba naye mafambira ngamtufunga ini achigona kumudzanya kuti chikafu kutengesesa kuchiona handizvozve tinofanira kusvika panzvimbo toda chikafu chiime imimi manje maarori mbudi wepachena ini ndikufunga kuti roya maakutora saamaisi aisi ro yenyu muda kurodza mwana wenyika kozi isu mafungire edu isusu asichidarika tinogadzisa vanhu kuti vagare vese kuti tinozikana nedare rinongorambanisa vanhu chete anobva ati handichamuda isusu pane hope yekuti tinogona kubatanidza vanhu munozoita sei munobva momutora momuchengeta aiwa mumanida amai munhu asingade mukadzi wake angataure nhasakunda unobvisa mombe mbiri angani mombe mbiri dzadzasara kuti angati wana akuisa kumukadzi wana akuisa kuateza aiwa kuti munhu asina mukadzi wake isusu hatidi vabereki vanorabanisa vanhuakatanzirwa isusu vabereki ngatiumbei makudzonganyira kupita ende amini pamwana imini uye ndianza kuti ndumba mangu alifuka zvakanaka simata wakaita musi wokutanga imi amai imimi munogara nomukwasha unyivere munogara nomukwasha musapinda musi penyu ngatimubatsire yangu kuti mukadzi anzi mukadzi chaiye ari pamusha anofanira kunge akarohwa asi kana asina chaakabvisirwa varume vanokika nebhutsu wezi vanenge kana ndabvisa pfuma unoratidza kuti chinhu chiro chakukosha pamusha pangu asi kana akachipa uye kungoti kungotorawo chidika makota kana nhasi nongomuka chiite nhamba kwedu saka zvaari kuita izvozvi imba yacho ndokutosimba kwacho